Boy Fresh on the track. Oyo, welcome back again passing reality ITV. Pana patnungwa vangova mala just patnungwa vangova nyaya dzinenge dzichipisa patnungwa vangova nyaya dzichiitika panguva dzichiitika chaichayo. Hatimbotore nguva yakareba asati ayanadzo pana patadzipakura. Nyaya ndine panapa ndeya Chatunga namudiwa pane hondo yamarudzi panenge kusoveranga kusvika pavakomana ava vari 2. So nyaya ndinayo ndeyekutanga ndakwadza screenshot yaChatunga ranga achita zvanga achitaura, then mudiwa achiresponda, then Chatunga futi achiresponda. Nyaya dzacho dzazirungoitika ndodzandinadzopara ndakuonesai madziona mamagara muri up to the time, up to date. Saka before sati ndapinda zvangu panyaya yangu iyi itsika ino pazimu rati ITV kakupa a special greeting kunotanga kusvika panapa musi ranhasi. Tobva tavasimisa futi kuti makubva panapa, don't forget to subscribe. Uyezve wakasubscribe kudhara aiwa wanofanira kutendwa ngawatendwe zvavo makaipa ndima asvitsa panapa ndimaita kuti tese zvichedzere kusvika pazuva ranhasi. Right, nyaya yakaitika ndeileyo ndo post yakatanga kurwana naChatunga achida ndini Kenneth ndaitaura zvinhu zvangu zvese zvauinazvo ndobva ndaisa mari dzinacho kwaenda zvitora. Saka ndo first post yakapostwa nani na Chatunga. Chatunga nanga kudendo karegaira akapfara. Do first post yake iyo iri pascreen apo. Then mudiwa aona zvakadai zvakabva respond kana this is not Chatunga chi kana chingori Chatunga ita video chita sei zvoda kuprova rumwe kuti anoma it's not Chatunga ari kuposta izvo ende pane makore this page zhinji ndeye Chatunga but ndeye Chatunga asi pa Twitter. See, then zvadaro manje Chatunga varesponda saka zindopa 10,000 ukaisa mapapers echi emba yako uisa mapapers echi emota dzacho. Woyo, yeah man. Saka ndo zviri kuitika kudande mutande reTwitter, ndo zviri kuitika izvozvizvi. Saka ndo dzimwe dzenyaya dzatichitika dzandatisenda no maya ndenge ndinodzipakure pasimu reality ITV bo zvino iziso renyika rechokwadi rinomaziso renyika rinoona zvinenge zvichiitika mativi mana ose enyika zvinenge zvichiitika all over Zimbabwe, all over the world. Saka ndo thanks for watching. Don't forget to link up DJ Sparks for more and more tunes. My number is 0774 045235. Thank you. Bye.